Muri yeZimbabwe muri rudadiso, kazuwai muri yeZimbabwe. Ndinovimba tiri kukubatai muri vatano kumativi mana enyika. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unotauya kane mimbi munomuziva akaimba imika imi mukwani, akagorova futi goodbye my friends. Tiri kutaura nezvaRichard MUPUMHA. Tiri mumusha wechitungwiza. VaMUPUMHA ka vane rwiyo rutsva rwavakatigadzirira kapakrisimasi pano. Regai tipinde mudapura unanzva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndichirowa aka kandakupai aka kambo aka kanonzi handichada nezvako, kachireva kuti mukadzi wangu akandishungurudza muupenyu, kana kuti murume wangu akandishungurudza muupenyu hwangu, tibva tasiyana. Asi weukama wese wakuchiuya wachindinetsa kuti tidzokerane naye. Ini handikwanise kuti ndidzokerane naye ngekuti aindishungurudza mukadzi uyu. Ndinoweza matombo. Amuri kuona munda wangu iwo wese uyu ndo randotoprazika, ndo basa rangu randinoita rematombo. Ndinoweza matombo akangosiyana siyana. Kana ukada kuti ndikuwezere munhu ndinokuwezera munhu, kuda ndikuwezera zvauri kuona izvo ndingokuwezera. Hapana chandinotadza ini zvangu ini seke mutema, zvese ndinoita. Isi inonzi ecosystem. Kakara kununa udya kamwe neshona. Ndakawina namba nayo PC. Mukona shiri yakamirira kudya chi gonye majuru akadya
muti uyu wasara paine mhango ndo amuri kuona aita zvese makonyo abati arika tichipindawo apa zvino shiri yakabvaona sepano papa open ibati chikafu kachiri pachena ichi ndikanditore chikafu ichi ndidye ndo ecosystem pachirungu kakara kunona udya kamwe zvakabva pamuti ndopazvakabva ipapo ndichiwedza ndiri papa mudziro waikwira nemuti ndo pandangangotarisa mabazi panangotanga kuti ndakutowedza pisi yakadai ndo pisi yacho ibva yangowinawo kunama Ndozotaura zvakare kune mese pasi rino kana kuti Zimbabwe ino yese. Hama dzangu, ndinofara kuti ona tasarwa nemasvondo mashoma tipinde kamukrisimasi kaumu. Ngatifarei hama dzangu, ngatisanesane nevanhu, tingatinge tichifarirawo kakrisimusi yasvikile kai. Right, New Year ichipadhuze futi tochinyasofara nekungofara kana hama dzangu. Munozvionawo sei? Hama dzangu, ngatirege kana kuda kushainirana kuti sei pasi panapa idandaro. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakambonana tichazonana nerimwe zuva. Hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu, goodbye my friends, goodbye my friends, wakambonana tichazonana nerimwe zuva. Hama dzangu, ini ndakwenda kwandinoshanda ini kure kure.
handiziwe kuti ndodzoka ndiri mupenyere. Hama dzangu, hama dzangu, imi muri kuzara, handiziwe kuti ndobonai muri wapenyu. Hama dzangu, takambofarawani, takambofarawani. Goodbye my friends, goodbye my friends. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Goodbye my friends, Drewmas Media. goodbye my friends, Taking you to another level. goodbye my friends. Wakambonana, tichazonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, hama dzangu, hama dzangu, ini ndakwenda kwandinoshanda, kwandinoshanda ini kure kure. Handiziwe kuti ndodzoka ndiri mupenyere. Hama dzangu, hama dzangu, imi muri kuzara, handiziwe kuti ndobonai muri wapenyu. Hama dzangu, takambofarawani, takambofarawani. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Goodbye my friends, goodbye my friends. Mavanzwa vaMUPUMHA chikwedzera hapana. Aiwaka tinokushuvirai rombo rakanaka vaMUPUMHA muKrismasi ino negore dzva kutaura kwamaita. Rangu zita ndinonzi Endru Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.